madzoka kudare zvaita sei? Ndadzoka kujudgment voice. Ndadzoka kujudgment yenyaya yangu yandakatora kudare. Yanga ndini mani. Ndiani mangare ndiri. Mangare ndini. Kuala mangare wacho. Wanakwasa kuuya. Pamusoro mambo. Nyaya yavo yakapinda kudare kamwe chete pachitsvagwa munhu anoti blessed. Ndofunga kuti munenge mungatoyeuka munhu akakutukai nefoni. Mukomana wacho. Ndiye Makabejo. Kuti ukarugara anamba yarugara ngatimusire mutombo anatobvuma ndakatotaura naye akatotaura zvaakatomaraana pafuti saka uyu dzina zvingazviita kudara auyi pamufonera anotuka saka tomosenzisa yanga iri nyaya yemukadzi andii Anogara nemukadzi wangu pamba. Ndakatotaura naye pafoni yemukadzi wenyu uya dare redu riri kumupa kana vanobhadhara mombe 5 newai izvozvo tikumupa 21 days imimi mobva maitawo chimbi momunyorera momuudza kudarika uri kuramba kuya dare riya rakazokupa mutombo semaonero aro hauna kuda kuya kuzozvidhifenda saunatora mukadzi wemunhu iye opiwa mutombo iwoyo oramba sekuramba kwaanoita hatizogumiri ipapo tichasvika paachauya because achazoda kunoapira nemamaodzi ndopaanenge akuchiuya ipapo asi tinenge taane tine position yatina mazvizisa tamutamba mutombo mombe 5 newai 21 days kuti abhadhara Uya mbuya vangu vane mombe dzangu dzandakavachengetesa mushongedzi mombe dzangu dzimwe dzafa dzabiwa saka ndaidzikumbira kuti vange vachindidzoserawo apo pamwe kuti atinokutaura navo nemuti vanoda divari vakatombouya padare pano kuti panyaya yemombe zvavapo zvese vakati kudini havana zvavakapindura mudare vangu hatiri kuti isusu tikabata nzambuya neuyo tinotataisei ambuya vanouira nyaya yavo yemombe mune mombe dzinokwasha here iyi kana munadzo ati ndakudzida madziri totaura hatigoni kuvati varamba kuuya ozanavo vadana vakatombovapo noti uri kunzwa here shamwari zviri kutaura mambo tatonga nyaya yablessed akaokupa yamusha wako nemukadzi wako uyo ndataura naye pafoni ndokakutuka mambo saka uyu tikungoita naye zvinoenderana nezvaanoita asi ambuya hatigoni kuvaisa papandikoro because hatina chakaipa chatingavapomera kana tingati vazvidza dare havasati because hatina kuwadana kana vari kudana vachadana vouya panofanira kuenda munhu anonodisa mutongo uyu munhu iye obva avadedza kuti kana kuvadedza kana kutaura navo pamanoona kuti kopeko mombe dzako idzi inova uyo wakambotaura navo vakaramba mombe dzako vakaramba nadzo ese ndakatura kunodare vachiti chii vangazvitaurwa vaiti mombe dzeumhai asi mombe dzeumhai ndakatovapa 2014 mombe tikatoita mombe yesadaka inoti yanga yatokura ikatopiwawo mubadauko rayo semukwacha ndatiunzaizotuta mombe dzaigara kupi pamushawani mombe dzaigara mumba kwangu ndikadzinisa mumba kwavo dzanga dzasara pane dzimwe dzanga dzabiwa ndikupi mba kwakusunday kwamatenesi unotinini saka dziripo tikatozotaura navo dzine bhuku here bhuku ndinaro unoshedza iwewe yakanaka yakanaka
akaita zvokuti zvifambiswe musi wa14 vauye kudaro. Musi wa14 August. Tikaramba tinewenyayafura kuti unoona vanonyura usamanye uchitiza kayo next code pamusoro yeda ndawirawo kudari ndine mukwasha wangu uyo hadhilaifu akatora mwana wangu vakagarisana vakaita vana vatatu pasina kana chandakambopuwawo kana 1 saka ndachitouyawo pane padaro tikwasawo ndikuwo nokuda pfuma kuti baba mwana uchari kuti vakashaya hakuna baba mbili hana hanzvadzi ndifestival yako amai kazhinji pamutemo netsika dzedu dzechivanhu amai havasiri vanorera pfuma yekurwa mwana wavo asi kuti baba vazvize mambe mai vari kuti nguva chakatora mwana wangu hapana chandakadya Baba wamwana wachona vari kuti vakashaya ndakangovitiswa iwe shamwari une nguva yakareba zvakadii une mwana wevanhu? Ndakwanisa 8 years. 8 years. 8 years uchiti uri kuzviwana nei? Ngotora mwana wevanhu chete. Une vana vangani? Ndine vatatu. Vakamira sei? Ndine first born musikana, second born mapacha. Vakamira sei mubvunzo wangu? Vakomana here mapacha achona kana kuti Mukomana musikana. Mukomana nemusikana. 2 4 5 5 mombe. Guidance yekuti atisuda kukuchaja nenge baba vatezvara vako havapo. Vanofanira kukuchaja but une mwana wokubereka naye vana 3 vana, mukomana 1 handidi, mombe yake 1, musikana uyo 2 dzake uyo 2 dzake 5. Hausi kumira kubereka asi kuroora hudi. Mai ivava vane pfuma yavo mukati mepfuma inochajwa nemurume wavo iyeye vatezvara vakwevo vachichaja zvavo zvamai zviripo. Munhu ane chido chekuti anoda kuita zvimwe zvinhu ungada uchitaura kuti amai ndakavapa zvinhu zvavo but zvandisina kuita ndezvani? Ndezvokwababa. Mukadzi wacho ari kupi? Mugere 8 years. Munombotaurirana kuti bvisa zvinhu unikiri. Ndinotaura asi chikuitika ndechoti murume wangu atovawo negirlfriend achambonichengete nevana. Ndikada kuti nditaure naye 5 mombe. Anondituka, girlfriend rake rinondituka. Chinzwa zvandiri kutaura, ndikutoudza sekretari wangu. 5 mombe. Wazvinzwa here mujaya? Waikwa mambo. Tidi vanhu vakadaro. Ezvinoda kuchapaza umwe futi uku. Iwa girlfriend wachona havana futi dzinodii? Dzinoshanda. Makuita mabhuru manje. Yofamba muberekesa vana vevanhu. Vana vachona hamudi kuchengeta. Unoita zvokutamba iwe. 21 days kubva nhasi. Ndoda kuona chinouya pano chaunoti ichi ndo chandawana ichi. 8 years wakagara nemwana womunhu. Kana tsvagirai kuno. Hapana. Uchiti wazviwana nei? Ivo vabereki vako vari kupiwo? Vari kupi? Vari kupi? Chii chiri kuitwa nemwana wenyu so kana makagara naye 8 years akagara nemwana womunhu imimi makagara naye muchiti chii chamuri kuita musikatsure mwana wenyu? Akutoenda kuno umwe mukadzi aisiya mukadzi ane vana vaviri vacheche. Ndozvatingaita here izvozvo. Kana ari bhuru kumba kwenyu muchimutya uyu manzwa zvandamutaurira pano 5 mombe. Hapana zvokumbonitaurira kuti kwanza 8 years hauna kana chido chekumboratidza kuti zvii zvauri kuita. Tinavo varombo mukati but havigwa asina kufa murombo wacho iye. Endi murombo munhu afa watoita kugona kutsanangura kuti ava tidi zvinhu zvekutamba nevana vevanhu. Wanzwa mazuva yakupiwa here? Waiya mambo pano.
5 mombe. Hatisi kungokuchaja kuti zvakazodai zvikazodai. Tiri kuchaja vana vako waberekawo. Mutemo wedu mwana mukomana mombe 1, mwana musikana mombe 2, mwana musikana mombe 2, 5 mombe. Murume wako wokutanga ndouku. Wakambarogwa kumwe. Ndiye. Kuwedzerai mombe yacho musiyamwa. Yeumhandara wacho, jemeji racho. Akatorutadzisa chikora aripo Mutumba akamutora. Katopedza so. 21 days ndopanda kutangira. Hanzi mombe damage musiyamwa. Isei maputiro musiyamwa. Vana vevaridzi makuda kungowakanda kusango. Chidi zvekutamba tichida. Kuna zvakadaro izvo. Mukadzi osara yachitevedzana nevana iwo haupo sipo yekutengwa nani. Mai vako vakakutarisa mumba uri bhuru remumba imo muchityisidzira chembere kuti dzitye kukutsura. Mombe 6 dzaudzwa mwana wenyu. Kuda kukuona mapeto ako iwe. Ndidi mabhuru mumwe umwe. Mabhuru. Nevana vevanhu. Kuchiberekesa ino wakuenda kuno umwe kuti. Uite mushewe. Akamangara nyaya ndiani? Tisi mambo. Tisi. Pira idare tizwe ndiani starenyi? Yo to Brandon Pitana. Brandon Pitana. Mshamwa. Nyaya iri pamberi pedu. Ndini. Ndiri pano. Makamangarirani. Kwasha wedare kufunga. Takati. Kembo mchakati. Ndini. Right. Wape bidwe. Tai shoti ndi papa. Vanhu vakazara pazapo. Pinza ari kunononoka pari kutoka. Sokora macho wadataura. Musare uchokwadi padari. Chijano. Ishe ndibaziri ndio chokwadi padari. Ishe ndibaziri chokwadi padari. Right. Brandon na Mavis ndio patero ndio wamunota kawe padari. Zvino vauteerera ndotsvaga vamwe vari pani vauya vakakwana mudaro. Na mambo. Samada kuti mutaure navo pamberi pavo toni. Pamusiriro. Nyaya iripo ndeyekuti tavaya nemukwasha wedu akadzinga tete vangu nyaya ikambogarwa dare musha kwavo kwaigara kuchakani. Saka takapedzerana nebepa rataiva takapedzerana kutaurirana, asi mukwasha ari kuti tete vangu vabve pamba. Saka nezvatakawirirana zvatakataurirana hapana zvakaitiwa. Pava ne 4 years vachigara vega tete mukwasha asipo pamba, vari kugara vari vega pamba ipapo. Apa pani? Pamba pemukwasha. Chii pamba pavo? Pamba pavo. Saka nguva ndiyavarapa. Saka nguva yareba vachigarawo vega sezvo semashoko anga akataura kuti ivo vabve pamba ipapo. Saka nguva yareba vachigara vari vega vari ipapo. Saka ndipo tachida kuti tibatsiriwe ipapo. Tunzei isu tikatarise zvokuti munhu akagara pamba pake toti nguva yareba munhu akagara pamba pake. Ndizve. Hanzi muri kudei mambo ndovada kuziva zvamukuda. Ndozi nyaya yekuti munhu agara pamba pake nguva yareba toda kuti mutibatsire ipapo. Isu mwabida kuti agare shoti ningeni. Mamusingada kuti munhu agare pamba pake here kwenguva.
tipei nyaya iri kunoafekita vatete pakugara kwavakaita pamba. Handiti pamusoro redani nyaya iripo ndeiyi, ndofunga inini nemurume takagara makore 13 years tiri tese. Tagara kudaro nemurume uyu, murume uyu akazotanga kushanda, inini ndaishanda ndichengeta munhu. Murume ndobva anotsvaga basa, ndobva awana basa kwaanoshanda kuGoromonzi. Ashanda kuGoromonzi akazowana mumwe mukadzi kwaanogara naye, ndobva indatanga kugara ndega. Ndichigara ndega kudaro akasatumira kana mari kana chii. Zvadaro paya murume uyu akabva azotuma muzukuru wacho anonzi Chimombe kuti enda kumba unondiudzirawo mudzimai wekuti handichamuda. Ndobva auya ne10 years. Saka ini ndobva zvandiremerawo, ndobva ndaudza veukama kuti murume uyu auya nemuzukuru auya ne10 years. Saka ndiri muzukuru uyu ndakabva ndamubvunza ndikati, ko iwe unogondiramba uriwe ndiwe here wakandivhevha here? Hazvigoni kuti ini ndikatambire iwe usiri wakandivhevha. Ndobva ndakazopinda kuvillage kunova kuneva nditsamba iyi. Ndobva nyaya yataurwa. Nyaya iya yakaiswa mudare. Ndobva kwaya tete vangu natezvara. Ndobva nyaya yataurwa kuti ndibvunzire iwo murume uyu kuti zvinoita here kuti muzukuru andirambe. Muzukuru ano mwana wanzvadzi yavo. Muzukuru akamira sei? Handinyatsosiwa muzukuru wacho hatisi. Ima mutomuzivawo? Ndinongomuziva hangu kumuona kumuziva kuti muzukuru. Alright. Zvakaitika gore ripi? Baba wakabva pamba gore ripi? Na 2000 to 2020 ndokwakabva. 2020. Imi mugere pamba? Ndigere pamba. Muchirima? Ndachirima zvangu. Saka dambudziko renyu rapapi? Mune vana vangani navo? Ndaita pamiri pachibva. Haisi mhinduro yamuri kundipa kaiyo. Aya kungotaura kuti mune vana vangani? Akwete hapana vana. Ndimubvunzo wangu. Ivo vane vana here Samuel? Vane vana vaviri asi vana vacho ndini ndakavachengeta, ndini ndaigara navo. Ndimi makavachengeta. Mapedza basa rekuchengeta vana makunzi chibvaye here pamba? Hongu. Saka zvadaro paya nyaya yakabva yatongwa. Murume uyu akabva ati inini paakabvunzwa zvikanzi inini kuti ndisauye pamba ipapo ndakaona muchinjikwa. Saka dare ndobva yabvunzwa kuti ko muchinjikwa uyu? Ndikati aiwa, muchinjikwa uyu wakaiswa nemwana, mwana anopinda mucheche yemasoro ndiye akaisa chi muchinjikwa uyu. Mwana wavo uya wamakachengeta uya? Aiwa, muzukuru ava vanga vashanya, muzukuru mwana watezvara ndiye vanga vauya naye kumba, vanga vashanya. Saka mwana pakutamba akutedzera achiita chi muchinjikwa nedota. Zvapera zvadaro murume akutedzera achiita muchinjikwa nedota achitedzerei? Mwana anonamata. Awo. Vanopinda mumasoro. Alright. Zvadaro paya murume uyu ndobva azotaura zvikanzi aiwa pane mushonga kune kun'anga kwaakaenda. Saka ane mushonga wada kundikumadza ndosaka ndisingauyi kumba. Ndobva mawirirana kuti chii padare racho? Dare racho ndeiri rakatongwa kunzi izvo nepanofanirwa kubvisa, nokuti murume akabvisa bhukuro $5 kuti handidi mukadzi. Saka dare ndobva veukama nedare ndobva vaonesana kuti ai unofanirwa kuendesa mai ava kumusha kwavo. Saka vakachaja mombe mbiri kana kuti 1000. Saka murume uyu kusvika nhasi haasati abvisa kana chimwe chinhu chaabvisa. Hapana, kungogara. Imba yacho yauda kutodonha izvezvi asi iwo ndokwauri kuti ibva pamba. Inini kumba kuda kudonha ndekupi kumapulotsi kwacho? Ipapo. Hanzi ndekupi kumapulotsi kwacho? New Beginning. Kuma-resettlements? Village. Village, but togara dzimba dzePlaza. Dzimba dzePlaza.
So mupurazi makasiyiwa vachigara nevarungu. Ndo mama kunzi Chibva. Chibva ipamba ipapo. Alright. Asi pakapuhwa chiga chekuti ngavabhadhare mombe 2. Ndobva vatiwo ndinobhadhara. Vakati ndinobhadhara. Havana kubhadhara. Pane tsamba nemasignature acho aripo patsamba. Ndo zvakaitwa nevakaita ka. Makore ose amagara manje magara ari mangani ose kusvika nhasi navo? Ndakagara ose kusvika nawo ave 13 plus 6 dzacho idzodzo. 19 years. Yeah. Baba tiudzei kuti chii chiri kunetsa nenhau yemudzimai. Kana mudzimai makamuti hamudi, mukaita kudare mukataurirwa zvokuita nedare mukawirirana, chanetsa chii pa6 years dziri kutaurwa namai? Pamusoro idari. Ndinoda nditaure chokwadi. Inini handina kuti handodzinga mai. Ini chakanyanya kundikonzeresa kuti namai tisiyana inyaya yevana vangu. Vavakarera vana vangu vakakurira munhamo tutu vakataura diki vafirwa namai. Inzwai kababa ndoda kuti titaure vakakurira munhamo vana vachirerwa nani. Ndingakuti vana vakakurira nasisi vangu ndikazovatora ndatora ndikati asi ndinoona mudzimai vana vangu vachidzo ndakagara navo vachibva kusanya kuti handi kugara navo. Saka kutanga kugara navo imomo ndopakatanga kungozuziresi yekuti kona namai ndodai ndakateedzera mai ndinga ndisina mwana wacho nhasi. Ndizvo zvinhu zvokutanga kundirwadza. Ndichifamba nenguva ava mai ava vakauya kubva kwavo vakawana basa papo wandandigera rekuticha pakreshi. Zvabva kwandiri pakabva munhu angari kuti yose zvakomboti upinde pakupamba nyumba. Aita nguva iyo aishanda ndaita basa remaoko achishanda mari yese yaanowana akatenga zvaatenga inga chikafu mwana wangu papa nenyaya zvaitotadza kudyiwa chikafu. Saka ndaitsvingirira zvangu taigara namai avafu nguva yakati rebei tichikonana. Zvino village rese ndoziva nyaya yangu, ukama wese unoziva nyaya yangu, uchechi unoziva nyaya yangu. Ukatongwa nyaya idzozi ndaingozvidzora tichigadzira vachienda kwavo titamba pandanga ndiri kuda handiti mazoona kuti hamuchakwanisa ndoda kusvika ipapo. Aiwa, it's too late, hamusi kufamba nedare. Vanhu vakawanda panze. Ini ndokuenderai mberi ndati imimi. Patiri kuda ndepekuti makatovaramba. Makavapa gupuro ravakutaura. Ndakavapa. Vati vachiri pamba penyu. Kuratidza kuti hamuna kufulfila zvamakawirirana nedare. Makaenda kuchechi, chechi haichajire munhu kuchiita zvakati. Mukazoenda kwamakanzi zvakati. Handiti? Vangadai vakabva pamba penyu ka. Kana pamba pachona pari pekuti zvino muri kupada pamba pacho. Vangadai vakatobva. Hamuna kuzadzisa zvamakataurirana padare. Handiti? Ndopatiri kuti iye zvino muri kuvati ngavagare here pamba pavakagara zvavo. Ndinotaura ini hana wadzinga pamba asi makavaramba. Takapana ndada kubasa. Ndiyose chandiri kuda ka ndechekuti vangagare vachifungidzira kuti vari kunzi endai. Indoda kutozokomishena kuti kana mati imi handina kuvadzinga sekutaura kwamuri kuvaita, imi makavaramba hamuna kuvadzinga pamba penyu. Handiti zvinhu zvenyu zviripi? Zvinhu zvangu hazvese hapana chandakabva nacho pamba zviripo. Zviriko. Saka ndovari kuchengeterai. Ndo vanazvo ndakatora izvi vanoda kutora katikatora zvese zviri kuma handisi handina chandiri kuda pamba ipapo. Saka dambudziko mhai imi kana makapuhwa gupuro nababa havana kukudzingai pamba pacho. Makapuhwa gupuro rokunzi hamuchadiwa. Handiti ndo zvamuri kutaura? Hamuna kudzingwa pamba pacho. Kudzingwa vakandidzinga nokuti vari kutotumira hama dzitonetsa pamba ipapo kuti dzimuke. Zvaipo. Kana vasina kuuya ivo ka ima hamubve. Handi munonzwa zvadoda kutaura? Hamuchabvapo. Toda kuti vazadzise zvavakatongerwa nedare kuti vaite.
ndokuti vachiuya vachiti amai ndakapedzerana nemi, ndakapa vabereki venyu zvatakawirirana. Handitika imi michibva ipapa pangu. Handiti imi handi makanga muchishanda pachikoro pamuri kutaura. Chiri kupi chikoro? Chiri Mukomboni, kureva kuti pamakagara yeaccommodation yeMukomboni kumunhu wese akanga achishanda ipapo. Ndozvazvinotaura. Vakanga vanzi vanobhadhara chii nechiya? Vakanzi mombe 2 kana kuti mari 1000. Dzakanga dzichinzi ndedzei? Inyaya dzokuti murume anga asina kupfeka aroora kana akabvisa kumbavhu plus akazochata neni nyaya yakazomusungira inyaya dzemuchato wakachata neni. Vanozviziva here zvese izvozvo kuti vakachata neni? Ndimo ndiri kubvunza. Ndati vanozviziva here kuti makachata? Vekumba vakakonzwa kuti ndachata. Ava vanozviziva. Saka gupuro ravaikupai gupuro muri pai? Pavillage pakatongwa nyaya yacho ndopatanga tiri. Ndopamakachatira here? Kwete. Makavaudza here kuti munofanira kudamburisa muchato kwatakachatira? Ndakavaudza asi vakangonyarara vakangoti. So chiendai munogara pamba penyu imi. Handiti? Takamirira mombe. 21 days kubva nhasi. Ndakuda dziri 3. Mombe dzacho ndawedzera yangu ipapo. Baba mune makore mangani? Ndatore 60. Muri kudzokera kumashure. Muchato mani umwe mukadzi ke? Tese urayani mukumana vari pamba ka? Vari pamba. Muchato wavo is valid and authentic. Yes. The decision of anything depends on the High Court. Yes. Hamugone kutiza mukadzi pamba muchienda kunogara neumwe mukadzi. Handiti moisa mathreat ekutumira mukadzi uyu vamwe vanhu vekuti iye zvakazodai, iye zvakazodai. Gupuro ramakamupa it's useless pamuchato. Munoenda motonodamburisa muchato. Motonodamburisa muchato. Mukaona maichatisana muri 2 muchidini kwakanga kuri kuwirirana iko. Chamaichatira chii? Imamai chamaichatisirwa chii? Kutozofunga kuti ngatichate nyangwe hama dzangu dzisingazive. Ani munoona kuti panoda hama panosvika? Hazvivanziki. Mimba ikabata amai inotoonekwa. Handiti? Saka baba mombe 3. Endai munodambura muchato uyu kana muchiti hamudi amai apa. Dai ndatoziva kuti mune muchato ndisina kutotaura nyaya yenyu. Ndangoudza amai ava kuti amai endai kwaikoti munoripota kuvioletwa kwemuchato nababava nekunotora umwe mukadzi. Imi muripo pamba 6 years down the line vakaenda. Handiti 60 years it's not a joke. Ilaki kana ichiri kumira. Matambudziko oga ukaona murume wafa kusystem nemusha hauna mukadzi waunogara naye achikuda. But mukadzi wenyu wamagara naye nemuchato wenyu unenge uchitokupai ukama hwakadi wakasimba wekuti munochengetana muchiziva kwamakabva. Mashoko angu muabata ndiri kukutaurirai. Kwatiri kuendawo munotizwa nawo mamaya akutizai mofunga kunodzokera kumba. Siyai mukadzi wenyu ari pamba ipapo kusvika magadzirisa chinhu chinotaura kuti imi vanhu vaviri marambana muchato wenyu. Kana uripo uyu imi makabuda zvenyu pamba endai kwamuri. Iye anogara pamba pake ari zii.
muri chinhuwanika sene muri kudedza yani Mtakati. saka muri kuchemei naimziamu vari kuchemei tambisa time chamungatoabvisa Mtakati asina kutyora kuti mwe toenda patsika dzedu dzechivanhu mukadzi uyo haaurire mumba iwonipo iwonomutedza kana afa ndiwo zvese zvitumo nekumuviga ndewako. Yes. Because apa hapana chinokurabarisai ndaibvudza kuti muri vaya vakungoti ndangobvungora apa hasi mapoto 511 for 2511. saka amai vana baba munhu paanonochata hazvire kuti hafanirwi kuroora. Endai ndakutobvunza kuti mapoto evanhu vari kuramba nomugombona endai mutipe listi renyu rekuroodza murume uyu. Tezvara mukunzwa Listi rekuroora chairo chairo kwete zvemahombwe zvatiri kutaura pano. Tipei listi renyu remarooro. Makamba makavapa here? Vakavasina chavati vaita. Endai mutirinyorai listi muuye naro kudare tivape varoore mukadzi. Vachigadzirisa nyaya yekumuramba uko vachiroora mukadzi wavo. Handiti iye akagara pamba pake. Imamai mukaona paita whoever munhu anotumwa nevava kuzotaura nyaya yamuri kutaura ndo zvavanoita, endai kumapurisa. Handiti chamunotanga kuisa mubhegi muchato iwoyo. Handiti kana usati wadamburwa hapana anokubvisai pamba pamakagara naye. Chiendai. Takagara tese for 20 years tichigara pamasii. Tabvapo takazotenga stand yedu kuDRC. Iye aishanda kudeflected akabva akanotanga kushanda kukansel. Takaenda tikanoka kuDRC ndakavaka 3 rooms. Tabva tabva pafamily house tichienda kustand. Tabvapo takatanga kuti taita mabusiness. Ndaita zvemaecocash ndichivaka ndichita zvemaecocash. Iye achishanda kukansel taibetserana. Ndindaibhadhara ndindaibikira mabhiri. Imba yedu ikapera tikazowana imwe stand pamamedium tichiita zvemaecocash iwayo. Ndikangochera foundation ndikaisiya yapa footing 8 rooms. Takashanda zvese property yeimba but magarira ndaita munhu uya aigara achindirova nguva nenguva. Achindirova nguva nenguva ndaiti ndakarohwa. Dzimwe nguva ndaibuda pamba ndichitiza ndichinopotera kuhama. Asi ndakazoti 2021 akazotora mumwe mukadzi akamisa pamba ndiripo akatanga andirova. Ndobva mukadzi uya auya akagara pamba akatora zvinhu zvese zvangu inini achipa mukadzi yeye kuti agare nazvo ashandise ndiye. After all pandakatiza papa akabva atora mukadzi achimisa mumba imomo nguva iyoyo. Ndakatiza ndikaenda mumba kwomunun'una wake panga andirova pacho. Akauya akafurufusha maininava kuti muri kumuchengeterei panapa. Ndopandakazoenda mumba kwambuya. Saka akazenga akuita kunge munhu uye ari kudzoka iye asingadzoki achitaura kuti munhu wandakaroora iye hama yabhosi wangu wekubasa tichivanganya ndiwo akanga amaidini wake ndiwo akaroora ndiwo vari kugara. Saka aiti iva ndiwo hama iyo pambi panapa iwo hauna chako pano. Ndakaedza kubetserwa kumachechi kumaelders kuti ndiwanike ndichabatsirika. Hapana zvakafamba. Pandakazopedzera mufundisi wedu watakamboenda kucounseling ndiye akazonditi endei kwa kumusoro kumapurisa. Ndaenda kudispo akatiti nyaya yenyu takamboedza kuda kuti vatigadzirise. Achiti pa20 days munhu asina pekugara mupowo pekugara. Zvese izvozvo airamba. Mufundisi futi vakamboedza kumuudza kuti ipowo munhu pekugara. Zvese izvozvo airamba. Mwana wakaroora ndiwa 2001. Ndobva ndandoendai kucivil court. Ndobva ndanomhangara kucivil court. Ndamhangara kucivil court. Iye akazofaila bepa ndakatsvaga iye akatsvaga ndiye akatanga kutsvaga lawyer. Ndobva ndazotsvaga lawyer. Mubepa imomo akanga akanyora kuti akanyora mumwe mukadzi asiri ari iye ari kumba. Akanyora mumwe mukadzi. Inini pakatengwa mastand zita rangu ranga risipo aisa rake because aishanda kukanzwe ndatambura tafunga kuti ndipo tichasvika zvokusvitsana pano.
taenda kucivil court takatanga kufambira nyaya dzedzi Major Street. Takaenda paMajor Street newembwa ndivakatiti zvinhu ndezvake nokuti zviri mustamaki. Mukadzi waakauya naye asiri ari kugara naye akauya nemabirth certificate evana ndiye akanzi ndiye muridzi wezvinhu. Inini handina changu pambapa, handina chandakabuda nacho, even kana changu chiri chemukati kubva kuhembe kana kuchii, handina chandakabuda nacho. Zvese anoramba. Munin'ina wake wandakachengeta ndakasvika form 2 akasvika kuti handivazive yanga iri girlfriend yabhudu vangu for 5 years. Iye mudare akati anga iri girlfriend yangu for 10 years. Chaizvozvi zvinhu ndiri kuchengetwa pachechi, handina pekugara. Ndopandiri kugara ndinotoitawo chikafu chokutodoneterwa, handina chandinacho. Iye ane zvese madzimba dzese dzine maroji ari kuwana, ini handina chandiri kuwana kubva 2021 patakatanga kunetsana, pandakazotanga kufambira nyaya ndisina mari dzekubhanga. Iye ane zvese padzimba dzese kuti ane matakshop, anoenda kubasa. Motikari yatakatenga titesi paakawisa mumwe mukadzi akatanga andirowa, awisa mumwe mukadzi. Munhu wekuti aigara tichinetsana zvokurova nezvozvizvi, but handina ndaingoshingiriro nchitimba yangu. Hatina mbobvira taita mwana, asi ndakarorwa ndine mwana wangu. Saka mukuti mimi makaenda kukoti panyaya imwe chete yemwana ikatopuwa mutombo. Saka ndaipuwa mutombo manje isikukaziva kana yaenda pamija siti kapuwa mutombo isitosvika kunototi ikasiti akaresa tosa umwe mutombo zvinotiremera tiri kurerana naye. Hazvi hatingabatsiridze kutaura nemunhu. Isusu basa redu ndere kutaurirana. Taura nemurume wenyu, aive murume wenyu, tungonzwawo hedu kuti iye ashinga here nemwoyo wake wose munhu rudzi rwechivanhu kuti shuwa mwana womunhu kana tine ropa romunhu nekuda kwokuti haana mari ekutsvaga mabheta ane unyanzvi hwekupunyuka munyaya obva arasikirwawo zvatose chose here. Ndakunotaura nemi hangu but ndanzwa kuti nyaya ine mutombo kare hatigoni kuitonga but tingoonesana sevanhu vechirume ndizvo tangotaura hedu kuti zvataura maya mazvino zvakaitika zvinorwadza kurwadza kwokutanga zviri kutaurika zvese umbo hwemanyepo. Ndova tine gore rese tichifambira nyaya idzodzidzi. Amirati pane bvunza todangobvunza ora tichipindura. Ava mai ava makambogara muisisa mukadzi nemurume? Hatina kugara tese. Taingoonanawo zvinhu zvaizvo kuti tamboonanawo nhasi mangwana taonana. Zvavanga vari kutaura zvitori ruzi ndo zvacho zvisiri izvo zvavari kutaura. Hakuna chavari kutaura chechokwadi. Saka makazoroora kana kuti makanga mune mukadzi kare mune ava? Ndakanga ndine mukadzi kare. Aiwa muchingofambidzana. Alright. Saka mukuchema kwavo kuti ndicherechezewo hapana hari zvamungandiitira muri kuzoonawo sei? Muri kutochina? Ine ndiri kuti hapana chandokwanisa kunge ndichibatsirana nacho nenyaya yekuti taingofambidzanawo semunhu wandozivana naye. Munotobhadharana zvipfuura musi wacho? Ndizvozvo. Muziva here matokanzi zvazviri zviswari zvimanezi? Aiwa zvisi munhu angowo izvozvo kunyepa kwaanoita because ndokungonyepa kwaakangonoitwoko paMajor Street. Kaimba makagara makore ese aya makarega kungoitirawo murume chimwana wani? Ndaitodawo asi zvairamba. Hapana kwatisina kuenda, kana kwese kunana Spiros takaenda. Ndaitoedza zvese asi zvairamba. Chade chinhu chiri kudzorai message.
Makanopenga achinda vapenga vachitarisa kudai unobva ato izva zvinoreva mai kana musina kugutsikana nezvakatongwa namejasita mune makutenda kudareo ndekune iroro kunoona haikoti bhozi ndo zvashata nyaya yacho kana ine mutongo isusu inotiremera mani hatina pekupinda napo hapatowani tinganyepe papo hatina pekupinda isusu hati review nyaya dzekuko dzinobva dzinodi ivo vangatoitedzete isusu hatina simba rekuita rekuongorora matongero avo makabata ndiona muya tapinda muya simba redu rakadai rine parinogumira dama makatanga nekwedu tiri takata zviri rongo kuno ya vozoenda vachiti pamambo paida kunzai mani mazoro ndoyezve nyaya futi yekushewa kwepropati ndo matara acho iwo anotoita nezvazvo isusu hatina jurisdiction yekupa vakasaiwa tinoda vanhu vanowirirana yes mukuwirirana inekuti tinota tauya tarambana asi anda chiti mbudzi mbiri idzi dzinde vatete nzike izvozvo iyo zvekuzoti imba ane dzimavhalu yacho madzingi dziriwa matara edu anenge asina simba remazimari akakura kudii ameno kana tisina kubata izvo kana matinzwisisa weri munani manzwisari dare rakamboitonga hatigoni kupikisana naro chiriti makatonga zvisiri zvanyange tikazviona hatikwanisi kutombogara tichiti dare iri rakazodai hatina simba racho kurava kuti kana musina bata vakanaka nedare iro mune makunda bhaikoti haikuti mazana yapadhuze pachinoya mune makusaka kuita unopikisa mutongo wakadi kabuda muchipawo zvamuri kuti mupfungata zvinofamba zvakanaka kusiyana kokozora kuti takutonga inyaya pano taigamuchira bate hatina simba nayo nekuti yakapinda simukai